Bitterness. Bitterness. Dedza mwana wako Clemenza wewe. Kudetsani? Ndati dedza mwana wako Clemenza wewe apa izvozvi. Aro ere mwana wangu? Ko Clemenza atadzi. Ndati Clemenza aro ere mwana wangu Rudo. Ndo zvamunosvika muchita tina anombomoresana mosvika muchindedza kuti Bitterness amudisi ndonzi baba baba Clemenza. Mudedza kuti Bitterness masawira ere. Iwo mwana wako anodziziva ere nani manzi kudzitakura mudumbu. Kwanta kuti wangu ndongweta wakupadzwa kwa Clemenza agosa kutakura neni manzi kuti ndama ere kana kuti andi mutoti Clemenza anodzivira kupi Clemenza. Bitterness. Bitterness. Zvako zvokuti isusu haukwanise kuuya uchitiudza mashoko ako wegaka wada kupota uchituma vana kuti vauye vazorwa mwana wangu kuti wane kutaura neni ka akutaura neni pakuita sei unofunga kuti mbiri yako handina kuinzwa here kuti chi yokuti haugoni kugasa nevakadzi ani iwewe saka nyanyi iri papa munoda kuti kudei here mimi zvino manje dai wakagara neni handai mubuda musamabudira wakaita Mai Clemenza vakatobuda kuratidza kuti mimi havasi Mai Clemenza havasi mimi Mai Clemenza ndi Mai Rudo Mai Clemenza ndi Mai Rudo nyaya yekuti mwana arohwa hongu tainzwa but nyaya dziri kuzobatana ndidza Mai Clemenza sei kureva kuti imi ndimatoya mune nyaya yenyu ina handina kana nyaya yandamboiteni aiwa ungatini ndingakuderini hapana kana munhu angakudei famba muende Mai Rudo endai apa mangouyawo pano muchitangweni ndodei endai kana neniwo ndambobvira ndiani angade munhu ane zvimasoksi zvakadai nechidresi chakadai so endai vakomana ina mai andizviedzawo unozviziva ka uye nezvinhu zvandinosangana nazvo pakurarama inini